for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Pamsoroi Zeve Mwana wangu anaimba kuchoma jani. Anzi hiyo uchoke. Musinega munela mwenye. Ni first boni yako hiyo. Alright. First boni where Tony? Oh, ndo first boni. Mukayangana vantuwa. Muchitarisa vanhu amira apa. Kani ya Simba nawe ya kuyamba ticheza ngani? Nawe ya Simba hakusi kutanga kuitaura nhasi. Nawe ya Simba ine nguva yataurwa ichiti. Bwera kare kare. Makamboya kudhara. Ndikakuchemera kuti ndoko ukachemere familia yako. Wewe uchemere muturu. Hanzi ndakakuudza kuti wakamboya kudhara kumashure uko. Ndakakuudza kuti aiwa kuti tikubatsire dzokera unoshedza hama yako ndine hama yako yandikuda panapa. Ere obra nani? Hanzi ndasauya nani? Ndawena imbuko. Ngabona. Hanzi ngauye panapa mune mukoma wako. Bwera apa. Bwera mkuru. Ani ndio muombero uya ukutanga. Bwanji. Wakati yako mzukuru wangu. Ndino Simba makadino. Ndekaza. Hanzi aiwa ini ndinofara ini. Kuritano umunyi. Hanzi kwakati kumba kwakabva. Ukara poni masiku yako. Hanzi unogara kupi mazuva anaya? Waimbukara poni? Kumashure kwaimbogara kuti uzogara kwauri kugara izvezvi. Hai? Kumusha. Kubocha. Waimbogara kubocha. Iwe ndiwe chari? Kwandogara. Ndiwe chari? Iwe ndiwe Chelsea. Uripo kumbafara kuti atatu ada kutemera kwa Harare. Hauna kumbobva wanzwawo shoko rekuti uri kushedzwa nasekuru tashu kuHarare here? Akambosvika shoko ilo. Wakati tafumbori yamake nipita nikusidani. Wakati ndezvepake tashu. Zvisirizo. Uradidani. Hanzi wakati kudii ndakakushedzwa wakanzwa shoko rekuti ndiri kukushedza. Wakabva wati kudii? Taura dinzi. Hanzi wakati mushure mekunge wanzwa shoko rekuti sekuru ari kubuda kuHarare pa7 Anderson. Ndakatadza kusvika nokuda kworwere. Wada? Wati kudini? Ndakatadza kusvika nokuda kworwere. Aidwara nini? Airwara ndiani? Aitwa Joyce kana Rejoice niani? Joyce anonzi Joyce unomuziva ndiani? Aruboni. Hanzi ari kupi Joyce? Unoona kuona naye bana? Hanzi unokwanisa kuti auye panapa here hanzva dzako Joyce? Hanzi iwewe unokwanisa here? Iwe nkani ndakuchemera mzukuru nawe kuti ndimenye mboya ndaiga mpini.
inkani ya kupata mankwara. Ndifuna kuti ucheze Reverend padecha timve nkani yako kuti yo udapata paponi apa ndikayangana udatawa pamui kupita kunango. Hanzi ndichitaura newe muzukuru imwe yese rega ritomboisiya pasaidi. Nauya ndakushedzera inini inawo yemushonga kuti ndakakubata pana wemushonga. Saka ndinoda kuti usununguke wega kutaura kuti mishonga ipi neipi yakabata iyi. Ndinoona wakatosvika pakutiza musha kubocha uko. Nenawo yemushonga yako une zvimwe zvaitika kwauri zvauri kuziva wewe zvisiri kuzikana nevamwe. Saka ndinoda kuti usununguke kuti utaure nyaya yako wega. Ndigone kubatsirana newe. Mira ipapo muzukuru wangu. Nakubwera kumakamera Hanzi usamire kumakamera. Andimira nche kumashura ndidi kuti wakauya pamberi panapa unozobhuya pakamera. Wachoka pona? Wabvepi muzukuru wangu? Kuchakari. Wabwera nani? Wauya nani? Ndauya ndaperekedza imwe muri pana. Iwewe. Buru. Waperekeza? Waperekedza imwe muri panapa. Yekuponi? Muri waperekedza panapa ndeyekupi? Inobvepi? Ndeikoko kuchakari. Ndiponi mupuyo? Muri yacho iriko iri apa yaperekedzwa nemurume uyu? Mudambona ere pano? Makambouya here kumashure uku? Makambouya panapa here? Makambouya kudhara here kumashure imimi vamwe wacho na wauya nemurume uyu? Wokuyamba? Kutanga. Iwe unera chani? Hanzi mutupo wako unoere naye muzukuru wangu? Ndera gumbo. Kwe munera chani? Ko imimi maperekedzwa munoere? Nyati. Pana ubare? Pane ukama here gumbo na nyati? Usahwira kawa. Unoona nkani inochitika? Munoona zvino nhau inoitika. Mukana ndanyamara tende? Makaona ndakanyarara panguva yandinenge ndakanyarara. Maso ari kutali. Maziso yangu anenge ari kure zvisingaiti. Mtima wangu uri kutali. Moyo wangu unenge uri kure zvisingaiti. Kudziwa kuti uyo akupangadzwa kuti, uyo akupangadzwa kuti, uyo akupangadzwa kuti. Ndichiziva zvakare kuti mukugara kwamunenge makaita kumashure ikoko kuti uyo ari kufunga zvakati, uyo ari kufunga zvakati, uyo ari kufunga zvakati. Chenjerai kusakwatama, mchifuna kutandiziwa, muzabwerera mudanyamura utubvi. Hanzi chenjerai kuti munouya zvakanaka muchiti muri kuuya kuzobatsirwa, mozodzokera makatakura tsvina. Kumafara? Muri kunzwa mashoko andiri kutaura? Kuti muchenjerai kuuya panapa muchiti muri kuuya kuzobatsirwa, munozodzokera makatakura tsvina dhodhi. Ine ndinyerere mimba. Hanzi inini nasekuru inini handinyere mimba. Pano pamuipanga. Panapa pamusha wangu panapa. Ukabwera apa kidara. Wakauya uchipinda pagedha. Mamvomba ndichicheza pare. Mambonzwa tichitaura paya paya. Kuti penango warasika waifuna kupinda kunango. Hanzi mambondidzwa tichitaura kuti unogona warasika uine kumuka unoda kuenda. Pano paatasvo. Panapa pamba panapa panonzi paatasvo. Bwerera padafunguka. Dzokera nekuti pakavhurwa. Mumafara? Muri kunzwa here mashoko ayo? Hanzi ndambomataura kamashoko aya kumashure kwamuri vazukuru vangu. Ndichikuudzai kuti panapa panoitwa pasekuru tasvu. Ungave wauya usiri kuziva kuti uri kuenda kupi pamwe warasika zita, asi panapa pamasvika panapa panonzi pasekuru tasvu. Handina mataura here mashoko kumashure ayo? Ine kare kare. Hanzi inini kumashure uku. Anango angakundi sandura dzina kuti anango eroti daiwa mutikitiva. Hanzi vamwe vakazosvika pakundipa zita reudunhurirwa. Ndiyangana kuti uyo abwera sadzonga chito yava, uyo abwera sachita tani. Ndakapiwa zita reudunhurirwa nekuda kwekuti ndaiona nhau yokuti uyo arapo uyo ayazovhiringidza basa ravo, uyo arapo ari kutaura zvakati, uyo arapo ari kufunga zvakati. Penango dai maidza kuti ichito muimarisa, dai mamaridza kana kumwene kumkana mabwera kupi? Fine. Hanzi ngadai mamuchiziva kuti basa iri riri izi rakareruka zvakanyanya. Maikwanisa kuriita kamuchiriko musati mauya kuno kwandiri kuno. Umbafara? Muri kumanzwa here mashoko azuru?
muri auya nemurume muri kuunza ere mashoko atwana sekuru zvaina sekuru wewe upina ngada weda watandiza kwanu kwamva hanzi wewe ngadai wangoyo uchida kuwabatsira wayobatsira kwenyu kwakubva kwakutaura kuti kuchakare kwamva uri kunza ere kara pansi gara pasi papo pasi tukutuku ndati kara pansi handati gara pasi handa kuti chenjomara mara pai kumwe wako hanzi uri baba mba kwako nhaye muzukuru imwe bwindo mira zvakanaka kuenda mungochikoka neno mira zvakanaka pena mwana afini ngwako kana uine uroendi wako kwaine uri mwana ng'ono kwandiri uri mwana mudiki cheza fara ndakosha chikurukura nhauye mushonga wandataura kwauri ukurukure wega ndakangoenda ndiri ndakaenda kwananga tiende korapwa maziso amukurapwa maziso wakanditi mishonga iwowo usikachauri unodzoka unodzosa saka mushonga iwowo wakazorashika yangana hanzi taura mashoko ewayo wakatarisa uku yangana antarisa uku tenderera teteni uwana uya kunemba mafaranyo ari pasi kaneni idasokoneza maji kwa mfumo kwa mambo kwa chani yangana kuchita mambo hanzi nekuti auya ari apa inhumwe yamambo ari kunyora pasi ndaona nhau yenyu yanetsa chaizvo kwa chief kumadzimambo saka chitenderera utene utarise makamera saka mushonga iwo wakarashika nganga isati yafa saka kufa kukabvita nganga anokwanisa kudzoka uboida aunozokwanisa kuita se dzoka ikoko nganga yakanga yakafa n'anga iye yakazofa uboida rani andobva waita sei hapana saka ukara kwa kucha kumuya hapa iyo nkandika yangana hapa waenda hapa waenda hapa zvinhu zvakusokoneza ufana kuita tani zvinhu zvisokoneza mbumba hanzi ndaona hausisina nzvimbo une pawaigara pawakashifta kuti waenda apa nekuda kwezvinetso zviri kukunetsa iyoyo saka uri kuti kudii nezvinhu zviri kukunetsawo zvakare zviri kuzoshungurudza mhuri unoti kudii napo tobva kuuya kuno kutoda kuti ndisunungure nokuti inini ndinoona kuti hapana uchachembera kuti munhu andishandira hausisina uchachemera handisina kuti mukayangana bona simba zvinopera ndipai wako zvaitika zvamara hanzi muchiona uyu ndianonzi simba nenhau yakaitika kumashure asi ava ndibaba vako ende pamuri ndoda kukubatsirai zvaiitika zvikupera nhasi zvese batanai mwese abemese endayo mukoma festival enda festival sekuru wada kukubatanidzai wada kukuchenesai wada kukuchene nhasi inopera nhasi adinazio One
Indeka dzika. inonakidza. Mukavara. Muri kunzwa here mashoko? Enango. Muzori taso ndikoni. Taso ndini. Pamwe kune vamwe vasingazive kuti Taso wacho ndeupi. Ndiwo sekuru Taso apa. Ukaona ndakupata, wareka usiya ufita uri kubwera pano. Hanzi ukaona inini ndakakubata nenhau yehuroyi, oregedza kusiya huroyi, unenge usina kuuya panapa sekuru Taso. Iwe. Tambotukanana. Hanzi iwewe takambotukanana here nhaye mudzukuru? Tambokumana. Takambosangana mumashure. Kuyamba lero. Kutanga nhasi. Wabwera pano umenyewa. Pauya panapa warowa here. Penangu une mankwara wapasi wa mama kuti penangu adzedzemwa wakudaira na kudzedzemwa. Pamwe une mushonga yawapiwa panapa iri kukanganisa pfungwa, pamwe mushonga yekuna iri kukanganisa pfungwa yakuvhiringa, iri kuita kuti udaire zvauri kutaura here. Utapanda nani weka. Wakaromba nene here kana kuti wakaromba wega. Gara apa makaita laini so. Yangana kuita so. Sendra. Utapanda nani? Wakaromba wega here kana kuti wakaromba neni, wakaromba nani? Ha? Iwe. Ndio mpulisa wa mfumu. Hanzi wewe ndio mpulisa wa mambo here. Uri nani? Wakadi hako. Ramuka uchezo mafara mawili matatu amakota manawo nankani kuchitika muimano kusvika kuti pano patafu timarize ngani. Ndinokumbira kuti usimuke utaure mashoko maviri matatu uchitaurira ruzhinji ruri panapa nenhau yamasimukira kubva kwamabva muchiuya pamugere panapa izvezvi. Pamusoro ichita chiri pano. Pamusoro isekuru Taso. Inini ndiri mupurisa wa Chief Marange. Ndinoitwa Edith Marange. Mambo mkuru wangu ndiwo Mambo Marange. Tine nhau iyi ya Charles Mutenda versus Neva Mutenda. Iri nyaya yemwana uyu Simba Rashe Mutenda. Simba Rashe Mutenda wakauya mudarira Chief Marange achifamba nedumbu kunge nyoka. Aba ndikakubwera mambo pang'ono uchikutondera mwakwachi. Hanzi apa ndinokumbira kukudzora kumashure mbijani. Uchiri kurangarira gore nemwedzi wachona here panhau yauri kukurukura nezvayo. Nano, 2024 muna February. Ndinotenda. Ndo pakauya baba ava nemhuri yavo kubudikidza nemwana usimba. Aifamba senyoka. Kusvika ndakasimuka nawo ndikaenda pahot spring ndichifamba nemwanawo, asi taifamba tiri semhuri. Apa pashota vana tete wanga waripo. Zvaiti zvikamubata wairwana na baba ake apo, nekuti baba wanga vachiramba zvawakaita pamwana. Saka tasvika pahoti ndo patakatanga kuona madzibaba Innocent Munyepa. Vakatipa nemo tikabatsirika pamwana. Wakanga asingadyi, asikatauri, asi ipapo ndo pakatanga kutaura. Tikabvapo tikaende panenhorwe tikabatsirwa zvakare. Hwange hwahusiku, ipapo tatina baba Tapusi vari wekaranganda. Tikafamba tikabvapo tikauya pamusha pavo paMutenda paNeva. Tikange tina amapuranga. Sorry. Takatanga kusvika futi pa 24 miles pambuya Muringa. Tikapiwe nhorondo yakabve kubarwa kwaCharles kusvika vana vese vakabarwa mumbomo. Neurombwa hwaCharles pehwakatangira kusvike pehwari. Nemhuri yake yese kusagadzikana iyo yake Charles yacho. Hamuna mwanasikana uri mumba. Sorry, ndatadza kutaura hangu. Ndizvozvo. Haana kana uri mumba nekuda kwematambudziko ari mumba imomo. Kodindira ndikuona kuna Charles ndilajani. Hanzi koguva randiri kuona kuna Charles guva rei. Ndinode kutenda ipapo hemene. Pakaende kozi mai vakabara vana. Ndimukoma nemuningi namai umwe chete. Mai avo akafa kubudikidza ndiCharles. Charles unozwa wakabva nenyama nekuti mai nababa akasiyana. Akasiya uyu ari grade 7. 1989 ndo pawaparadzana.
uyu wakazoende kuna baba Bwera. kuparadzana kwamai nababa is 1976. 76 ndokuparadzana kwamai nababa. 89 ndokufa kwakaita mai. Asi kuzofa kwakaita mai kwakaiti uyu wakaende Bwera kuna baba ndokopuwe nyama yehwai kwakuya nayo ndokupa mai. Mai paakadye nyama ndokukisiya. Iwe ukuizira nkani ya nyama nje? muzukuru ndiri kwaurikuziya nawo inyama nawe nyama ndinoiziva. Mai vakanga vagara vari kumhara saka ati Baba urapasa nyama unovaita wese. saka paakapanya ndopakaita wese ndokumbira umboranga ndiri kutaura. Saka pamwe kubva kwendakaita kumba handiti zvino karunge miniki yakanga yatogadzwa kugara dzandisikasi kwete kuti inini ndindakadi. Ukachita so tifuna kutamanga. Ngona wanangu wantu hizo afuna kucheza nini wanangu? Wanangu abwana na zikombo zao tunawapatiwa lero. Tovea. So nkani anafuna kucheza na iwe. Inkani ikuchezwa na uyu. Kuti nkani yako urombo wako ndio kusoko isokoneza mbumba na iwe. So pano wewe ukarani bwino kumwe kwako. Wakarapa. Ukutosoa mundu anokutandiza kuti zvipere zvinhu zvaudapanda. Tovea. zvanzi nasekuru awa ndinoda kukurerutsira muzukuru kuti usataure kubva kumashure sereka. Toda kuti titaure nhau iriko panapa kuti mafambirei kuti muye panapa. Iwe une mushonga yawakaenda kunotora yakatanga kukunetsa yekuti kana iwewe paugere iri kukunetsa kugara panzvimbo. Saka ndoda kuti ukurukure nhau iyoyo nekuti ndine vazukuru vakawanda vada kubatsirwa. Pane zvikwambo zvakawanda zvoda kutobvisa. Uyafuna kunemba maminoto kufika nawo kwa mfumo. Uyu anofanira kunyora maminitsi ekuzoenda nayo kuna mambo. Kuuya kwatangatoita ndokuuya kwatakaita kwakaita munira kuuya kwokutora kuti ambai modi mutaura zviundo iri saka ndiye wakauya kutora. Aya ukati uyu akakutora kuti ambai motaure. Wewe palibe zvikusokoneza kusokonezeka. Hanzi tisati tataura kuti uyu auya kuzokutora kuti hande munotaura nyaya dzenyu. Iwe wega paugere iyoyo ugere here hapana zviri kunetsa. Ai inini ndinotonetseka hangu ugere munyama Ko mhuri yako yangu yakanaka. Ko paufito wako chani chikusokoneza iwewe chikusokoneza paufito wako? kopa nhau yehuroi wako chii chiri kukudzudza mukubata kwawakaita mushonga uyu? Hapana zvindiri kuona apa nekuti inini kutoti semaiti ndakaita ndakazi unozodzosa ndatanga kutaura unozodzosa munhu hako. Iwe Charles, Charles, uyo mwana wako kudwara kwake kwaikufadza? hanzi mwana uyu mwana wako kurwara kwaaiita kwaikunakidza here? Kwewe uzoti iwe mankwara akudwarisa mwana ndioda apata waichitani nazvo? Hanzi saka kurwara kwaita mwana wako kwaifamba uchinzwa kuti iwewe mushonga wakabata ndikurwarisa mwana uyu nowaiti kudini apa? Inini ndaitofunga kuti handizwe pamwe kutongorwarawo. Ko uyu muono wako wafuna kumuurayire? Ko munina wako waida kumuurayira chii? Ufuna kuti umukise ndoda? Uda kuti uchamisa chembe? Ndakafuna kuurayira handina. Mimi mukati hamuna but yeti pakataka kuya puranga manzi kumboko makabatiswa jongwe mimi mukadzibida kuuraya mwana uyu. Handiti ini simbo echihwara kanga rota deti rake kufa handizve. Imimi kubva mabatiswa jongwe imimi mukati mimi ropa rasimba uyu raida kuuraya simba chiri sai pajongwe jongwe handizve. Chokwadi. Saka pa mamusiperi mamba jongwe Takakwira zvibhotoro mumba kwenyu makanganwa. ani jongwe rakaenda kutoomba kwenyu ndebvu rakaenda kutoomba pamba penyu handizve. Imimi makasunga uyu imimi muchizi Jongwe yakabatiwa kunani? kuna Charles Unabato kwani? kumba kwangu Ndebva raita sei? Ndobaraita sejongwe. zvakaendwa nayo rakafira mumota ana uyu anazotaurirwa bcause anga asina kubhadhira mari kuti ngange profita yake abate zvinhu jongwe rikafira mumota. Musoro iseku. Wakadekedera achiti jongwe ngozi usasauraye mwana. Chiura ndako kupa ropa iyi. Pamwe kuuraya mwana uyu simba chiura yako huku iyi panguva inochigadzirisa nyaya dzako. Sengozi yaitaura kuti inonzi Jonathan. Jongwe rienda uchingobuda naro achisa mota rakabva ratofa. Wasati kusvika pamota jongwe rakutoda rakutofa kuti raratobvuma kugashirwa seropa raida kuuraya mwana panguva iyoyo. Haizvo zvinhu zvendisina kuziva kuti jongwe roro rakatuza. Hauna kukuza kusina kubhadhira mari. Okay, chita so. Wewe
pakane kuti ine ndakupata kane ufiti kuti udapanda una makani uribe hanzi izvezvi ndakutaura newe inini muzukuru panhau yandikutaura newe kuti iwo ndakubata panhau yeuroyi une nharo nayo here mashoko aya handina nharo nazo uri fiti uri muroyi totaura kuti ndiri muroyi iwadzinzwa hanzi mumashure muri kunzwa here zvitaura awa zaparautsa achisiya moto hanzi azaparautsa vanozofamba vachitaura mashoko asiriyo saka taura zvavanonga saka tato ndiri muroyi ndava nemwana wake zve mwana wacho ndarozive mwana wake udanisa hanzi wakadi hako naimuzukuriska uyanza dzako uyanza dzako zvaikunetsawo kurwara paita hanza dzako zvaitokunetsawo kurwara kwaita hanzadzi zvinapa zvinza kuti pai wako ndakatapata mankwara ekuti zvinese mumuyu kuti otani nazvo saka paine zvimwe zviwa zvinzozi baba vako ndonga wakabata mishonga yaikonzesa matambudziko saka iwe unoti kudina toasiya baba wako dzokera zvinhu zvayo hanzi tovasiya vodzokera vakadara ndiri baba hai wataura wari wega kuti nawe unosunungura tukosha kuna mwana wache asi apana nongowana paribe uzafika kozatamba kuti baba adachiziriwa adamenyewa tukuti wewe ukurewa utani kuna pai kuti bzvinhu zvaisokoneza kumusha iwe wati wada kuziya ukuti utani nazvo hanzi ndiri kubvunza iwewo handisi kubvunza baba vako nekuti pane vamwe vana vasiko vakafanana newe wekuti kana wazodzokera kumba uko unofanira kuvataurirawo kuti kwatafamba kutafamba sei saka iye zvino izvi ndokupa kukunzwa baba vako achitaura kuti zvaikonzeresa matambudziko kuna uyu mishonga yawakabata baba vako saka iwewe nemwoyo wako unoti kuti nekuti iwe wauya kuzosunungura iwe uri kuti kudii nazvo ndafara nazvo nekutoka madhara iwe rapashi umbatani nankana itika muyi hanzi ndaakwauriwo muzukuru mukomana unotiwo kudii nemashoko ari kutaura nababa venyu kuti matambudziko aiuya kumashure paurwere nechii kufamba kwamaita aikonzereswa nababa venyu and then baba vacho vabvuma mishonga yavakabata vari kuda kusunungurwa unotiwo kudiiwo pazve zvako kana nemunyina hatisukuizana ndakasvika pamba ndikamhoresa kandidzira tsamwa kuratidza kuti imini ari ndonese munge munhu ari kumbonyekedza baba vavo sandira kuti iwo ari kubva zvinobva pamwoyo pavo vari kuti gamuchini chare funa kukutandiza hai ndinoda kubatsira muzukuru wangu pandabwera apa ndikadakaripa mtima wangu adasumuka hanzi pandauya nandakatsama kuti ndisvike pakutendera kuya kuseri kunoku nandakatsama manya manya wasukuruko Robert kani udachoka naye kare Robert nawe iyo wakabva nayo kumashure wakabva nayo kudhara kana ngona fara ine pandiita mfara manyinji vanhu kana vachikwikwidzana pavaina nharo paedza ufiti ai hanzi pamwe une mashoko muzukuru Robert wakabva nenhau yekumashure unokwanisa kutaurawo nemuzukuru wepanhau dzake nekuti inini handigoni kutaura mashoko akawanda kumunhu anenge asingaite nharo ndinotaura sitereke pamunhu anenge achiita nharo wewe asi kune uyo ari kuzvitaurira ega handina mashoko naye akawanda saka anoine mashoko wakasununguka kutaura naye inini sekuru mashoko angu atori mwanasikana wa Charles ndambonzwa mupurisa wamamba achitaura kuti imimi vana vaCharles munotone matambudziko ari kufamba achitobata ari kukonzerwa nababa venyu mupurisa wamambo ari kunyepa here kana kuti ataura chokwadi mubvunzo wangu uri kune mwana waCharles mwanasikana
munoona zvinoitika sekuru mashedzo nasekuru muri pamberi pasekuru saka sekuru watopawo mukana uyu kuti achikurukura nauyu saka vanokurukura varitu zvako zvakanaka zvevamwe zvakanaka saka kureva kuti n'anga idzi nemaprofita havainyepa kuti imi hamuna matambudziko. Alright, pawauya pano wati muri kuenda kupi? Ndiani akati tiri kuenda kwaSecuritas? Vakakumanikidza? Baba Munini, makanomutora uyu muchiti muri kuenda kwaSecuritas? Mira. Makamutora muchiti tiri kuenda kwaSecuritas? vese vari 2 handina vendakamanikidza. Baba nevana. Ini pendakasvika papa. Aiwa, mubvunzo wangu kuti makatora mwanasikana muchiti tiri kuenda kwaSecuritas. Because muri kuona mapindiro ari kuita. Mirai baba Simba, muri kuona mapindiro ari kuita. Pane kakushora ngezvekuitika panapa. Pane kakuratidza kuti hamusi vanhu. Iye ndiye akapenga. Saka mubvunzo ndiri kubvunzeka. Ndinoda kuti ibatsire imimi nekumanotsi anenge achitorwa nechi. Nekuti zvaachanotaura kumberi uko. Nyorai pasi. Muchazvinzwa. Pamakamutora makamuti chii? Regai ndikupindurei. Nezuro makuseni ndakasvika papa pamukoma na2 makuseni manheru ichidonza kuti mukoma wari meremba mavo ndikazwa mukoma ndandane 3 days ichira pambanzi. Aiwa baba Simba, nyaya yakarebese. Toda kuti titi papoint chaipo so that iye asakonfizike futi. Makamutora here uyu kana kuti iye aona kuti matora mukoma wenyu iye ndokuti ndakuperekedza baba. Akatera baba. Haana kuya panapa kuti makamuti uya. Akatera baba vake. Tiri pamambo nezuro makuseni. Mambo Marangi akati mukoma ava vanofanira kutora mukadzi wavo wepano. Mwana vanga vari 2 vasikana ava. Saka ini ndakazoshandisa tasvika mamutare. Tiri kubva kwaMarangi kubocha. Uyu ndiye akazosara mukoma. Asi mambo Marangi angati vasikana ava makaroorwa here. Vakati takaroorwa. Asi inini sababa chaivo. More than uyu. Haana kuroorwa. Asi akati ndina baba. Achizivisa murume wako kuti ndakwenda kupi kuHarare kwaSecuritas. Semazisire waiti uri kuti wataura kuti uri kudarira mambo Marangi. Kudarira mambo Marangi akati ndazivisa chi murume. Mambo Marangi akati okay zvakanaka. Kana wazivisa murume iwewe kuti waya padare panapa. Akuzivisa kuti akwenda kwaSecuritas kuHarare. Ndiani? Uchamuzivisa futi here. Mukoma bva uchitora mukadzi wako uende naye kuHarare kwaSecuritas. Maikuru wakaramba wakati kumba kwangu ndini kumusha awasi ndo pakauya mwana uyu kubva pita msikana sumuka gwada mapo saka mwana akaperekedza baba anozwa nyaya dzababa kuti azonopa report information femese da musunungura bosi twimbe yangu inozomukanganisa kweva ole wapewa mene zako waregaridza kupemba mene hako ndoda kuti kusunungura yakara sio ugare pamwe wakagara ekakurira Pamsore Sekuru, mubvunzo wako kupedzera uri kuna baba sene menyu munonzani? Anzani? Ndakutsudzura. Iwe. Unobatsira. Hanzi unoita zvokubatsira chimbomira hanzi. Hanzi rumashure wakagara wega iwewe. Hanzi unoita zvokubatsira. Saka kuno warotswe kuno. Hanzi saka warote kuno. Bare. Bare. Panapa ndangouyawo semunhu sadriver nemotikari yake application akasiya ndakauya ndakabhuya pano naamai amai vangu vachirwara unfortunately takashayiwa mai vakafa ndichibva kuchakare
ndakauya naamai nemudhara anga akakurawo makati jamba tsvimbo kuseri ainzi mudhara wechikuru so saka panapa ndo pandakapaziva ndandikusunungure panazopata tsvimbo yangu zvayandiudza nepanatsika chitendera zvasiyana sada kusunungura pfugama fembezeni musunungure pfugama ndikusunungure uende kuna wangu kana achiroda anyatsonorota kweva hausi kweva ngakweve aiwa apapukutwe pano hausi kuda ena anogara kuseni ukauya kusvika pamusuwa ukazochosa sapato ukaramba hausi kurambira wakurambira girazi rangu rinokuripotera hanzi ukauya pagedhi apo pane security iripo yakakuudzai kuti pagedhi apo panobviswa bhutsu woramba hausi kurambira security kurambira girazi rasekuru penangoona zvidhoma penango kutemba mhamvu ati kumane hanzi ukafuna zvidhoma abwera ndikunyesa penango ukaita buzvu ukabwera mukhomwe yacho ndio refredate manje hanzi pamwe unenge uchitemba uroyi ndotaura kuti uyapinde muground ndopedzerana newe pamwe unotemba kuti une simba sereki gedgedi homwe yacho nayo inozvidawo futi munosangana izvifuna ambo pomwe homwe yacho inotodawo futi fight kuti munosangana uyu kani chitika paiva akatifuna kuti mbowatsandura aone hanzi kune uyu muzukuru uyu chandoda kuti ndiite pari zvezvi ndoda kuti baba vacho vasanduke iye kuti ave neuchapupu zvichataurwa nezvichaitika ipapo vana vanoparira vana vanodenhera vabereki iye ari pemakani iye chaiye haatorina kana nharo ari kutaura zvinhu zvakaitika kumashure kwake chaiko asi ava vapita kumweza asi ava vanoenda kumazuva pamusoro esekuru aya pamusoro esekuru pamusoro ndofuna kuti apinde achite nyamupindirira kumwezi saka zvandoda kuita nenharo dzake handichafikisi baba vacho iye ndoda kuti adarikidze mazuva akewo aite nyamupindirira aramba chichucha ropa ndokuti mamuna ambombora chani ndoda kuti arambe ari kumazuva yake tichaona kuti murume wacho ina achasangana naye sei nekuti ndingafikisi baba unyore pasi unonyora pasi unyora pasi una chakutaura taura zvinomveka vantu indi kutaura zvikunzvika vantu kuti toda kuti uchuche maropa hanzi tichitaura zvinonzwika ini ndataura kune vanhu tichitaura kuti ndoda kuti uende kumazuva akasingaperi usati wataura muzukuru wasekuru ndoda kukubatsira uri kuona dare riri panapa harisi remusha wekwatateguru tasvo haasi matambudziko ekwatateguru tasvo simba ihanzvadzi yako haisi hanzvadzi haasi muzukuru kana mwana wasekuru tasvo kana waifara nedambudziko raitika kuna simba usingazive kana kuti riri kubva kupi tamauya pano kuti muzobatsira ukada kuyaneka attitude kekuti I don't care ende zvaitika kuna simba zvakasingaitike kumhuri kwekwedu isusu tigere bho zvinotambudza ramangwana haurizive upenyu ivhiri zvaitika pana simba zvichida zvinogona kubviswa zvigotanga kuenda panewe kana pane munin'ina wako munozoenda kupi mawana mukana wakaita saiwoyu baba vabvuma kuti inini regai ndinobatsirwa usaparire baba handikuzvinzwa saka kana wapfugama uchida kureva zvubva papamberi pemwoyo wako kuna sekuru wakasununguka kunyange zviri muchirungu toti negative kana kuti positive asi apa manikidzwe munhu pano pakubatsirwa sekuru vataura vachitanga dare pane auya pano here achimanikidzwa kana kuti anodhauta nezvinoitwa nepanapa ngaaende gedhi rakaita se rakavhurika zvimwe chete zvinewe kana uchiona kuti ana baba vako vari kumanikidzana enda hwirirane nazvo dzokera uende avava vari kuda kuti zvinhu zvavo zviende zvigobatsira imimi kwete kuvaitira attitude vari tu vabatana kuti munun'una kana vakarwa ivo haupindiri vakarwa vari tu handiti wazvona iwo uri mwanawo zvako nyaya yasimba haisi secret inyaya yakazikanwa nenyika yese zvakabuda kumatv karangande yakasvika mheno kana kumachapter 10 vachibudisa nyaya iyi zvawaitoona kana newewewe
nhasi woya pana bosi kuti hai inini hatigere bho iwe ai aona kupikisa wapikisa Anza wapikisa Anzi sekuru ari kutadigera chimboenda kumberi pamwe ukutaura zvekupikisa namwe zvidasiyana enda kumberi usvikana wapedza ndapedza anzi saka chikontinya nyaya yako raiti pamwe ndokuna unokumbira uregerero nekuita nharo nekutambura kuri kuitika mumunhu kuramba kwawaita kuti handizvizivi ndo zvauri kukumbira uregerero kuti ava matambudziko ari kuitika mumunhu unoona chichitika muzukuru unoona chinoitika muzukuru ufiti hauna ufakazi uroya hauna witness murume nemukadzi vanorara wani bonde gumbeza wani mukadzi nemurume anorara gumbezi wani bheji wani mukadzi achibuda kuenda unoroya anosiya isaduri pana murume so akutobhabhadzira akuti my sweetheart uri pasaidi ava akubhabhadzira duri hanzi mukadzi anogona kutonoroya murume asingazvizive zvekuti murume anoisirwa duri apa zvekutoti anotopedza nguva yaanopedza chifunga kuti mukadzi wangu arapa achimbhabhadzira asi uyu charisi asi kuna charisi akuda kunyepa kuti iye haana zvaari kuona pamishonga yake yaadabata uyu mishonga yake kuti mutambudza anotore ndikatadza girazi rangu akutota kutsvaga kufamba kutsvaga kuti ndiani angandibatsire kuti inini mishonga ndakabata ndakarasa asi iye zvino ikundidzokera akutotsvaga kuti kuna angamubatsire ndiani topera hanzi ndichitarisa kune muzukuru wangu charisi uyu unzvenga kwaari kutoita hake asi mumwoyo make kumashure mukugara kwaari kuita nekuda kwekupanduka mishonga yezvayakaita nenguva yayakatora nezvaakaudzwa anotogara achitonetseka mwoyo make kuti afambe agone kubatsirika dambudziko iroro mupostori wawakaenda wechechi mukuru wechechi ndiani wangaenda unete hanzi kumupostori kumukuru hamene kuti mukuru wechechi iri akuti mupostori kwawakaenda wangaenda unoitei ungandobatsirwa musana wakaenda kubatsirwa musana wakapera kutaura nawo dzekubatsirwa musana kana ukataura nawo dzauroi hanzi makangoperera pamusana iyoyo chete here kana kuti dzauroyi haana kuzopedza kutaura ngekuti wakati iwo hakuna iri chinhu chawakabata ndikamutaurira akati saka uri kuita sei ndikati ndichatsvaga kukubatsira kuti inini handidivire kunhingezvemunhu chivanei ngekuti hazvipiri saka ndakangozwa mukomana ndisvika omukomana akasvika iwe wamatenda kumuprofita kare mubva wanzwa nyaya kwatooneka nguva nawe iwe muprofita asakakuudza asi wakamuudza ndine mishonga yandakabata mishonga yakarasika handichaiziva tiri kuti ndiwakamuudza muprofita ukamuudza kuti ndoda kuti ndibatsire ndokuti zvinhu izvozvi zvikutambudza munhu zvinonesa kuperwa pamwe haziperi saka ndakati zveuku ngezveuku wakati kuchiprofita hazvipere chekuzviprofiti chinenge chiri chekuchiprofiti cheuku mungango ngecheti ona yomusikana ndakukorektanira ukunzwa baba zvakutaura kuti miteuro ndeyakumuteuro asi mishonga yangu yakarasika iyi kutambudza vana yasanduka iyi inofanira kuperera kupi saka iwo kuti chivabvunza baba kuti baba mukumanikidzwa here ndoda zvinobva muromo mako kana kuzodza vamwe vasara aishamwari yako pamusoro ebaba shamwari yako matuke ndo matuke epfugama una magore mangani unawana angani varume vangani varume wani ichokwadi okay hatingataura zvakawanda pana tezva taura tinzo kuna baba wangu imhita here isoko here kwazvaidziva nyaya iyi mainzwa kai nokuti kudii nayo mamanikidzwa here pamusoro ibaba Siang. Pamusoro emuseyangu
shawa muri kumanikidzwa here Pindirai baba hatisi kudzinzwa mai. Makabata zvishweri baba mushonga kwenda kuti kudaira chete kuchapata zvindogona kubvisa sara kubvisa zvisembe kunanga kuchazima vandakapfeka izvo makabata here mushonga zvechokwadi izvi zvikuitika apa nekumba kwenyu zviriko hanzi kunemi kwamuri vazukuru musaone zvikuitika mugiraundi uku kumba kwenyuwo zviriko kuti asi mukona vamwe vaneti mazuda hanzi mukona mumashure kwenyuwo vamwe vatova nemazuda vasmart hanzi vachena asi mukona inyaya dzivipi right uyu tichizotaura nhau yake toda kuona kuti ngaifambise sei ngaamboenda anogerwa achekonyora kinyento isinkwenda nembo hanzi uyu ndichimirira kuti nhau yake ndichaita sei nayo kumberi ndinomusunungura kuti aende kuseri uku unogerwa bvudzi rese apedza kugerwa uchisonyorawo 550 akamaliza kuva nembo kusanzisiwa akapedza kisonyora idzodzo obva arutsiswa futi zvakare apa kana asanzisiwa ndifuna kuti aramuke aya makwara namazandekamu amwe apazire pai wacho kuti ndakusunungura uyo rabachi ndakusunungura uyo musikana ndakusunungura uyo rabachi ndakusunungura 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 ramuka saka apa pari zvino izvi ndakuchikupa nguva yekuti usati waenda nogerwa nekutema unyora uku ndoda kuti utore mvura iri mumbiya umu woisa mukanwa mako opazira kumunin'ina wako kuti ndakusunungura uya pamwana wako komana mwanasikana uya pane kupedzisira yeye uchiwapazira kuti munin'ina ndakusunungura mwanangu ndakusunungura mwanangu ndakusunungura akunyora anonyora pazvikwa sekuru ndiani ari yambirawo itaurapedza kupazira unori kutaura eubva taura taura taunda kusunungura horoyo wandakanda kuda kukuisa ndakusunungura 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 horoyo ndaujamari samusoro urore weda kujamari kwete uputa iwe urore weda kujamari kwete uhure ataura kuti urofiro inoti uchamapoto urore wese wairwara imwe kuti pa wese usasarire mvura mukana imwe kuti musurungure usaise mvura mukana ukasa mvura wako ngaiperese uye kuti pa wese unazvinoitika muzukuru chinonzi kuroorwa kubvisirwa mari kwete kuti waende unogara chete iwe nemurume mukuwirirana pasina kana senti takajiwa nababa zvinobuda isirwa zvaicheketa kuroora aiwa imba imba pasesameiwe ndakusunungura mudzimai una shoko taura taura zvinotokavha zvizvo zvakuti hazvo
Tusawala sina kuda kujamsa swimbira kujamsa swimbo yafira pana. Sadango kusunungura. Toparadza zvinhu. Kugara zvakanaka nemazaro. Zvikwambo zvondichiti atenda nozvitora kana ndichatuma ndichaita sei asanda zvati kuita sei. Katinge tasviparadza ruzo ati waita sei. Nyoka dzaigwesha nedumbu dzarinobata kwakwanisa kunyepera kunobviswa chii. Nyoka yako karomba ndaira nobvisa. Unozvinzwa? Une naro. Tsiro nakuda mukuru ndiani? Ndiani? Tasuna chare ndiani? Tasuna chare mukuru ndiani? Ndichare. Right, so oroye tinochosa tichiseka tinobvisa oroye tichasei tisunungurana tichiseka akaroya ndivavo inini kana pana anoti yeye ndiri fit it's okay pena ya usiku amwe hanzi kana pana ushasha hwake wotsoka yasekuru ndiyo anotora wotsoka iyoyi kana pana kuti aise yake apa indi nanzvo yake iya nanzvo yangu toverengera maminutes chete ukaita kutamba nhatasvu chaenda kusunungura kuti unogerwa kuseri uku ndozosangana naye wabviswa bvudzi tosangana kuseri
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.